Makadi mhuri yesungano, makadi hama munashe. Regai ndikutendei uyezve regai nditende Mwari nezuva rinonzi nhasi. Vatendera isu sewayana dzavo, semakwai avo, kuti tive patebho yavo kana patafura yavo, iyo yavanotigadzirira kana kutigadzikira chikafu chemweya rinova vhangeri, unova miri wavo, uye kumwa kwemweya rinova ropa ravo. Zuva rinonzi nhasi ndichaparidza kana kudzidzisa kubva patsamba mbiri dziri pana Matthew chapter 5 from verse 17 to 19, and then Luke chapter 16 from verse 16 and verse 17. Pamagwaro iwawo kana patsamba idzodzi, Ishe Jesu Kristu vanotaura pamusoro pekuuya kwavo kuti vazozadzisa Old Testament kana kuti vazozadzisa Old Doctrine. Vanotaura kuuya kwavo kuti vazozadzisa izvenge zvakaprofitwa neOld Testament book kana zvenge zvakaprofitwa neOld Doctrine, kuti kana vauya pano panyika vazozadzisa. Zvino ndakanzwa vamwe vachiparidzirana vachiti kuzadzisa kwairehwa naKristu kwaiparidza kuti zvakafanana nekuti munhu unenge une 2 liters yako yemvura. 2 liters iyoyo, chigubhu che 2 liters iyoyo chine mvura iri pa 3/4, zvireva kuti imwe 2 liters iyoyo inenge yasara ne 1/4 kuti inge ichiva full. Zvakanzisika zvinoreva kuti Jesu Kristu vakasvika muchechi mune Old Testament kana kuti Old Doctrine. Saka kunonzi kuzadzisa kwairehwa ndekuti Ishe Jesu Kristu vaizouya nevhangeri ravo reNew Doctrine vobva varisa futi muchechi. Zvafanana nechigubhu changa chiri gama chobva chazadziswa imwe mvura, zvireva kuti mvura iyoyo yanga irimo kare nenyuwani yaiswa zvasangana, saka chigubhu chafu chazara. Zvikanzi zvazvinoreva ndezvokuti Ishe Jesu Kristu vaizoti kana vauya vobva vazadzisa kana kuwedzera vhangeri ravo reNew Doctrine muOld Doctrine yakanga yagara iri muchechi. Ndakanzwa tsitsi ndakati haisi mhosva yavo, inyaya yekuti havana kunge vasangana nevhangeri rechokwadi. Haisi mhosva yavo, inyaya yekuti vashumiri vamwe vakavaparidzira vhangeri remusango, vhangeri risiri rechokwadi. Chinonzi kuzadzisa chaiparidzwa naIshe Jesu Kristu ndechekuti kana kuti ndisati ndatsanangura, ndisati ndakudzidzisai, regai tiverenge matsamba zvititire nyore. Ndichaverenga tsamba yekutanga pana Matthew chapter 5 verse 17 to 19. Think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy but to fulfill. For verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Whosoever therefore shall break one of these least commandments, and shall teach men so, he shall be called the least in the kingdom of heaven. But whosoever shall do and teach them, the same shall be called great in the kingdom of heaven. Ndichaverenga zvakare Luke chapter 16 ya Luke. Luke chapter 16 from verse 16 tosvika pa 17. The law and the prophets were until John. Since that time the kingdom of God is preached, and every man presseth into it. And it is easier for heaven and earth to pass than one tittle of the law to fail. So ndo tsamba dzedu, ndo pandichadzidzisa, ndo pachabva vhangeri ranhasi. So kubva pamagwaro andaverenga ari maviri muchaona kuti
kuzadzisa kwaitaurwa naIshe Jesu Kristu ndekwekuti Old Doctrine kana Old Testament yaiprofita pamusoro, because Old Testament or Old Doctrine chiprofita pamusoro paKristu, chiprofita cheizvo zvaizoitika kana zvaizorarama panguva yeNew Testament, chiprofita pamusoro paKristu uye aizouya. And kana Kristu auya obata mabasa ose kana kuita zvinhu zvose zvainge zvakaprofitwa neOld Testament kana neOld Doctrine. So ndichaverenga zvakare Matthew chapter 5 from verse 17 tichita zvishoma nezvishoma tichidzidzisana. Think not that I am come to destroy the law or the prophets, and I am not come to destroy but to fulfill. Zvakanzi ina handina kuuya kuparadza mutemo kana murayiro. Ende murayiro waitaurwa mabhuku 5 aMozisi, kubva pabhuku yekutanga yaGenesis kusvika pabhuku yaDeuteronomy, ndo mabhuku emutemo aMozisi, ndo mabhuku aMozisi, ndo mabhuku akanyorwa naMozisi iwawo. So panotaura kuti handina kuuya kuparadza kana kugumisa murayiro, Kristu aitaura kuti handina kuuya kubvisa murayiro, handina kuuya kubvisa Old Doctrine muchechi, but ndakauya kuzadzisa zvainge zvakaprofitwa neOld Doctrine kana zvainge zvakaprofitwa nematsamba aMozisi kubva kuna Genesis kusvika pane tsamba yaDeuteronomy. Kristu haana kuuya kubvisa, Kristu wakauya kuzadzisa zvainge zvakaprofitwa, because tsamba dzaMozisi kubva pana Genesis kusvika pana Deuteronomy dzaingoprofita pamusoro paKristu kuti kana auya Kristu aifanira kuzoita sei. Zvino kana Kristu wacho auya, ndo patinozoona achizadzisa zvainge zvakaprofitwa netsamba dzaMozisi. So ndichazoenda ndonokuratidzai kuti Kristu vakazadzisa sei. Zvakanzi handina kuuya zvekuparadza zvakaprofitwa nemaprofita. Maprofita aitaurwa itsamba kubva patsamba yaJoshua kusvika patsamba yaMalakai. Kubva pana Joshua kusvika pana Malakai vaprofita vega. Vana Joshua vaprofita, vana Isaiah vaprofita, vana Jeremiah vaprofita, kusvika tasvika kuna Malakai vakanga vari vaprofita. Vaprofita vachiprofita pamusoro paIsraeri, vachidzidzisa Israeri pamusoro pezvaitaurwa Mwari. Zviprofita zvavo zvaipupura kana zvaiprofita pamusoro paKristu aizouya, kuti kana auya aifanira kuzoita zvavainge vachiprofita. So tinoda kuzoona zvainge zvakaprofitwa navaprofita zvichizadziswa naIshe Jesu Kristu. Kana zvazadziswa, ikoko ndokunonzi kuzadzisa. Right. Zvakanzi handina kuuya kuzviparadza, but ndakauya kuzadzisa. Ishe Jesu Kristu ndokubva wati, asi handisi kuzotendera kuti pave nemunhu anotadza kudzidzisa zvinhu izvi. Handisi kuzotendera kuti pave nemunhu anotadza kudzidzisa zvinhu izvi. Zvakanzi uyo achatadzisa kuti vanhu vadzidziswe zvinhu izvi, iye achava wepasi paumambo hwokudenga. But uyo achadzidzisa zvinhu izvi achava mukuru paumambo hwokudenga. Haleluya. Zvireva kuti vashumiri vakanga vasikazotenderwi kuti varege kudzidzisa Old Testament book. Vashumiri vakanga vasikazotenderwi kumira papulpiti voti Old Testament book hatisi kuzoiparidza, haichatenderwi kuparidzwa panguva ino yeNew Testament. No. Vashumiri vaifanira kunge vachizoiverenga. Asi vaiverenga muchechi vobva vaidudzira kana kuti vobva vaidzidzisa. Vashumiri vaifanira kuti Old Testament book voiverenga muchechi, asi vaiverenga vobva vaidzidzisa. Ivo vashumiri vaizoita izvozvo ndo vaizova vakuru paumambo hwokudenga, ndo vaizova vakuru panguva yekutongwa. Asi avo vaibva vamira muchechi kuti Old Testament book haichatoverengwe muchechi, ivavo ndo vaizova vepasi kana vaizova vekuparadzwa panguva yekutongwa. Old Testament book yaifanira kuzoverengwa muchechi, yaverengwa muchechi, mushumiri odzidzisa pamusoro peOld Testament kuti inorevei.
zviro kuti kana vasvika patsamba yepasika vakaenda pana Exodus chapter 12 voverenga pamusoro pepasika, vaifanira kudzidzisa kuti pasika yakanga yanyorwa muna Exodus chapter 12 yaiparidzei pamusoro paKristu. Ikoko ndokunonzi kudzidzisa, ndoraizonge riri basa revashumiri. Gwai rakadyiwa paExodus chapter 12 raiparidzei. Ikoko ndokunonzi kudzidzisa kwaizotenderwa kuti kunge kuchiitwa nevashumiri. Zviro kuti vashumiri vanga vasikazotenderwa kuti vaverenga Old Testament book, wobva kana vakasvika paExodus chapter 12 pane maIsraelites achidya gwai, wobva vati ngatitangewo gwai, tatenga gwai tori gocha todya nyama yaro. No, havana vasina kudzidzisa. Vanenge vadya kana kuti vatsenga magwara ari mambishi, havana kududzira, havana kudzidzisa, havana kuticha. Mushumiri aifanira kuzodudzira. Izvo ndizvo zvatinoona zvakuitwa nemaearly apostles vana Peter vana Paul mune bhuku yamabasa. Vanotanga vaiparidza kutanga paActs chapter 1, muchiona Peter achiparidza, tichienda paActs chapter 2 Peter futi achiparidza. Anoparidza achitokota kubhuku yana maPesarimo. Zviro aiparidza vachitoshandisa Old Testament book. Asashandisa Old Testament book iyoyo obva adudzira kuti yairevei. Iroro ndo basa revashumiri. So ndo zvaifanira kunge zvichizoiswa muchechi. Ndichaenda kuna 16 dzaLuke ndotsanangura zvishoma, tozoenda takunoprova kuti chokwadi Kristu auya pano panyika akazadzisa iri zvainge zvakaprofitwa pamusoro pake neOld Testament book kuti aifanira kunge achizoita. Akazadzisa iri zvainge zvakaprofitwa nevaprofita vana Isaiah vana Johani vana Jeremiah, kuti akazadzisa ere zvainge vakaprofita pamusoro pake kuti kana auya aifanira kunge achizoita. Tichaenda kuna Luke 16:16. Luke 16:16. So the law and the prophets were until John. Zvakanzi vhangeri remurayiro neravaprofita rakavapo kusvika panguva yaJohn. John ari kutaurwa ndiJohn the Baptist. Zvakanzi vhangeri reOld Testament kana Old Doctrine rakavapo kusvika panguva yaJohn. Kristu angouya, because patinoona John avapo ndo patinozoona Kristu achiuya. John achifa panobva pasara Kristu ava iye ainge akuparidza vhangeri. So kusvika pana John the Baptist ndo pakanga pachirarama vhangeri reOld Doctrine kana ndo painge pachirarama Old Testament. But John afa kana Kristu angobhabhatidzwa Kristu apo, ministry yaKristu yakabva yatanga yeNew Testament. So Kristu angobhabhatidzwa, ministry yake yatanga, New Testament yakanga yakudi, yakanga yakutoparidzwa, yakungomirira kuti ilonchewe paizofa Kristu pamuchinjikwa. Zvakanzi kubva ipapo vanhu vakanga vakutanga kumhanyira kuvhangeri reumambo rakanga rakuparidzwa naKristu. Vhangeri reNew Testament iro ndo vhangeri reumambo. Zvakanzi denga nenyika zviri nyore, denga nenyika zvipfuure, asi hapana kana tsanga imwe kana yota imwe yemurayiro inofanira kupfuura isina kuzadziswa. Zviro kuti Old Testament book yese yaifanira kuzadziswa pakauya Kristu. Kristu aifanira kuizadzisa kusvika Kristu paanodzoka nezuva rekutongwa. Old Testament inofanira kunge yapera yese kuzadziswa nechechi yavakasiya, chechi yeNew Testament. Isi tinofanira kunge tazadzisa zvose zvakaprofitwa pamusoro peNew Testament, because Kristu achinofa pamuchinjikwa vakazadzisa zvose zvakaprofitwa neOld Testament pamusoro pavo. Uye nezuva raanodzoka vanenge vachizadzisa zvakaprofitwa neOld Testament kuti Kristu anozouya otora mweya yedu. And isu tichiri pano panyika seNew Testament, sechechi yaKristu, New Testament church,
tinofanira kunge zuva rimwe nerimwe tofanira kunge tichizadzisa zvakaprofitwa neold testament book kana old doctrine pamusoro pedu isu chechi yaKristu. Tofanira kunge tichizadzisa. So chainzi kuzadzisa ndechekuti Kristu wauya pano panyika